nyaya WhatsApp. Anotora 2 hours kusvika Tiro. Ndichabvira kusuka maplates asati apera. Anenge ari paWhatsApp. Handisi kuziva kuti musikazwa kuenda mwana uku. Nyaya nyasha iyi ndakakuudza. Nyasha hamzve. WhatsApp iyi akutopenga nayo WhatsApp. Maka ndakambokuudzai paya makati aiwa mwana honai nhasi nyaya yeWhatsApp makukomborena kwandiri. Saka inini manje ndoita sei nenyaya yeWhatsApp iyi. Zvakutoda kuti tombogara pasi tese titombopfuura mwana ndamutadza nenyaya yeWhatsApp. Zvakutoda kuti ndizivise baba wake kupfuura mwana nenyaya yeWhatsApp. Anyanya nayo nyaya yeWhatsApp nyashi. Akaregai nditozogara naye pasi nababa wake. Tinzwe baba wacho pamwe ndoangateerere. Apa takutongomirira kuti mudze baba wacho kuti tinzotonzwa kuti baba wacho vanoti kudii. Nokuti WhatsApp shuwa kutopenga nayo. Regai ndimbonogeza mainini. Alright. Anondiitira, tinomuitira, anonibira, tinomuda, anodadaneni, baby. Murudo ndazanyura ndoti thanks wazviita, pasvino ndibobwani andifunga kakuchicha, nerudo rwakakwana baby ndo appreciate, ndoda uve pedyo neni usasiye mita, waninoraramira hakuna mumwe, anondibilivisa hakuna mumwe, ndomboga yakumuchicha asi zvinoramba, anonditaka nerudo andireve chamba. Saka baby girl ngatigare teta plan tisatenderere nzvimbo wani fangafen nekuti ndiwe chete wani ina million dosipako pono data sita rangu techiten kutukira kudai usafunge chikoli pa WhatsApp ndabva panapa kuenda kumashopu ndikakusiya uri pa WhatsApp namanje uri pa WhatsApp uri kuita nezveiko pa WhatsApp Pano. Ndakusiya pa uri pa WhatsApp namanje uri pa WhatsApp rimwe basa rauri kuita here kana kuti ungoita nezve WhatsApp iyi Basa risi ndapedza kuita ndoita sei? Alright. Boga yakumuchicha asi zvinoramba anonditaka nerudo andireve chamba saka baby girl ngatigare teta plan Aswera here murema. Aswera mazenda sera. Aswera, kwaswera sei basa. Vanoswera hawo tikumbocheka muriwo padoka kudai. Tinoda kubika. Ehe, ukudikisa sadza manheru. Hamudye mavheji? Nhasi tati muchinje dhaiti baba mwana. Kutsvakawo matemba chaiwo. Tozozviona mangwana madoka. Tikudaro. Aiwa. Kanyaya kari paka ndekekuti
pane mazuva saamai ndaimboshura mwana ndichipfuura mwana, saka ndaona kuti zvimwe zvacho ka munozopedzisira mati iwewe mai unozviziva. Ndikati ndikuzivisei kuti mwana uyu nyaya WhatsApp nguva zhinji ukamuti suka maplates anotora 3 hours achisuka maplates. Ndakambomuona futi ari paWhatsApp njibva masho. Ukamuti ita basa kutsvaira mumba kana kukorobha mba hakorobhi, ari kuswera zuva ari paWhatsApp. Inyaya dzevakomana dzaanenge achitaura paWhatsApp. Manje kana dziri nyaya dzevakomana panapa tichanetsana singaite panapa. Inini baba mwana ndatoneta nazvo, motomboedza kuti titaure nemwana ka nokuti tikamuregerera mwana hapana zvatinenge taita. WhatsApp yanyanya. Tichanetsana naye singaite panapa nenyaya yake iWhatsApp iyoyi. Amureva? Une mameseji ari kupindawo maso. Zvatikubva mukutaura ndo zvaari kudzokorora. Iwe Nyasha. Yako uno. Koma meseji andiri kuona mufoni angu ndani. Foni yangu yamboshandiswa neshamwari yangu saka natuzoti Shamwari yako yekupi iyo yashandisa mameseji akadai sawa? yechauri Dzamise. Basi tikazoona chakaipa mangwana uchati kudii nazo. ndindikuudze kuti ndiye friend yangu. Hatidi zvekuzoshupana kamangwana uchitumirwa mameseji nevakomana vako. Seshuwa hatisuda kuzoona maproblems panapa. Ndini baba wako ndikutokutaurira kuti hatichada maproblems emaWhatsApp panapa. Foni iyoyi manje ndikukutorera. Ndikuipwanya foni iyoyi. Sei ungoramba uri pamaWhatsApp usingaverenge mabhuku? Zvinofadza here izvi? Kana iwe amai vacho? Vamwe vana vazhinji ka vanoteerera vabereki vavo. Vana vazhinji vapasa, vadzidza, vatengera vabereki vavo dzimba. Sisi tine shure yekuti mwana wedu uyu ka aitewo zvakanaka, adzidze, apasa, asiyane nezveWhatsApp nyaya dzevakomana idzi. Dai asiyana nezvenyaya dzevakomana ka apedza chikoro taizowanawo ramangwana, taizowana kugara zvakanaka. Sababa ndofunga achateerera. Nyasha mwanangu ndakumboenda kuchechi. Kuna mata kusina simba ndikude. Muna chabikwa. Ndanita, asi shoko ranga riri kuchechu. Nai Nyasha mwanangu, uchiri wakarara? Koinda vakurara kudai? Chinguri chanaendera kuchechi, pedza meeting yese nanhasi hamuna chabikwa kana maplates yese kana mukusuka kana kutsvaira mumba hamuna kumbotsvaira mumba. Kwakanaka here Nyasha? Regai ndigare pasi unyatsondiudza Nyasha nokuti zvawakuita mazuva ano ka handichazvinzwisisa. Nyasha mwanangu, chii chiri kunetsa mazuva ano? Ndaenda kuchechi kumeeting, tikaita meeting maplates hauna kubika mazuva ese waisibika. Nhasi hauna kana kumbobika kana kuita sei kana kutsvaira mumba. Kasi warwara kana? Ko chii kuswera wakarara kudai? Ndakusiya kuseni wakarara kusvika nanhasi uchanga kungorara. Kwakanaka here nai Nyasha mwanangu. Nyasha taura chokwadi. Apa mumba haisiya vanhumbu here Nyasha mwanangu? Zvakaoma chokwadi mwana uyu. Yatova nhumbu kai kuramba zvake. Pano namurehwa hapadyi rinopisa. Uku kwatova kuenda kumusha kwangu chaiko nenyaya yemwana uyu. Ndinomutanga ndichiti kudii kurehwa nhasi pano. Zvakaoma. Nai Nyasha inhumbu kai? Ndeyani nhumbu iyi Nyasha mwanangu?
Ngati nhumbu ndeani? Ndiri kubvunza iwe Nyasha, ndati nhumbu ndeani? Wanga uchiramba kuti hauna nhumbu. Inhumbu kai? Zvakaoma zvatinoitirwa nevana. Chokwadi nhasi namurehwa. Zvakatooma. Uchapedzerana nababa wako. Changoya tovaudzawo kuti ndozviripo pano. Maswera sei murehwa? Taswera sei mwana? Taswera. Panga kuri sei kundibasa? Kwasanga right. Taswera sei vana vana? Vana vanoswera zvavo. Talipedza. Aiwa ndizvo zvokushandira mhuri kwakanaka baba mwana. Shuwa iyoyo. Kaneta neno kushanda. Kune vamwe vari kutsvaga mabasa avo vachimashaya murehwa. Ndizvozvo. Kuneta chaiko. Shure yedu ndeyekuti vana vadzidzisise. Kuneta chaiko nebasa. Rakawanda basa racho. Aiwa ndizvozvo. Mwari akati tinofanira kudya zveziya. Handiti ka? Handizvozvo vamurehwa. Totoshinga mudzimai. Aiwa, zvitoende baba mwana. Pano paita nyaya. Yei zvakati. Nyaya iri pano ndeyenyaya yemwana wedu. Yatakabvira kare tichingotaura nenyaya yemwana tichimutsiura nyaya yemaWhatsApp ako. Tichiona mameseji. Mwana wedu uyu anenge akanganisika ane pamuviri baba murehwa. Ane chii? Ane pamuviri. Pamuviri chaipo baba murehwa. Pamuviri? Ane pamuviri mwana wedu. Iwe Nyasha, ndepani pamuviri pache ipapo? Suziva. Hausi kuziva? Hauzivi kuti ndepani iwe? Si baba murehwa musadaro. Kozi wakapusa Naive baba murehwa mungamhomise mwana muchidaro here? Garai pasi titaurire mumba zvinhu zvinopera nekuti. Akapusa mwana uya memwana. Zvinorwadza tinozvizwa kuti zvinogumbura. Garai pasi titaurire. Ade kutomborohwa mwana uyu. Tinozvizwa mwana akakanganisa ka. Anoda kuti titaurire mumba. Akarohwa ndikuti asiye zvaari kuita izvozvo. Kurova hakusiri kwokuranga. Amanje uchaita sei wamai vacho? Chekuita hapana, handiti mamumhanyisa autiza.